Tinoda zvose zvikwanisiro zvoupenyu hwedu zvigozovapo, nokuti tinenge tiri vanhu vakadii? Vakarurama. Kana iwo mabasa esimba aiwa, isu hatisi vanhu vekuti tinozobata zvimwe zvisingabati. Aiwa, nokuti takatopihwa simba kudhara, takatoropafadzwa kana tichitenda mazviri. Kusatenda mazviri ndokunonetsa, nokuti izvozvi tinoti isu tiri panapa, Mweya Mutsvene uri panapa, isu tiri kuchivhu kudarika kuchivhu. Haleluya. Tiri panapa tichitoonekwa setiri panapa, tongoonekwa semifananidzo, asi kubwinya kwaMwari kunenge kusi tiri matende anongoti musina chinhu zvako. Saka hataifanira kuti tive matende, hataifanira kuti tive madare. Ngatiruramei hama dzangu, Mweya Mutsvene uwane mukana ubate matiri, tishande mauri patinofamba nepatinotsika, tive nekubwinya kwaMwari. Haleluya. Muranda waMwari unonzi wakatsanya, akatsanya Danieri akatsanya, atsanya kudaro paakanogara pamhenderero dzerwizi. Haleluya. Ane vakanga ainavo, kubwinya kwaJesu kwauya, kubwinya kwaMwari kwauya mavari, vakatiza rugare kwamuri apostori, nokuti vakanga vasina simba. Dhanieri akasara achibwinya aripo. Haleluya. Nesuwo tichatizawo panapa. Kubwinya kwaMwari kana kwauya pano, kana tisina kururama, kana tisina kutendeka, kana tiine tsvina yatiinayo, kana tiine upomerwa, kana tisingazive kuti kwandakumboenda, ah, chinonyadzisa bedzi chinhu chinondinyadzisa, chinhu chinondinetsa muupenyu hwedu chekuti tinonyatsoziva kuti tiri kuenda kukereke, tigonyatsobuda chaizvo kutsvaga mari, kana kutowana mumwe munhu anoti ha, ndoda kuti ndiinde nemi muindowo baba kukereke, ndinokwidzai motikari, kana mai ndokupai mari, asi ndigotora zvimwe zvisingafaniri kuti tiende nazvo kukereke, toenda nazvo, touya nazvo panapa. Asi tiri kuedza kuti tikuenda kumutambo womweya mutsvene, tikuenda kumutambo wePentekosti, mutambo usingadi tsvina, mutambo usingadi chipomerwa, mutambo usingadi sakatire. Rugare kwamuri apostori. Ndinoona tinoti kana nguva yasvika, nguva yekuti chibage chakuda kunofurura, zvino chibage chinenge chisina kufanira uye chisingazoita vana, ndinoona choti rimwe dzinde apa, rimwe dzinde apa, rimwe dzinde apa. Rugare kwamuri apostori. Rimwe dzinde rinobva rimwe rimwe sakati rinobva rakuta dzinde riya. Rugare kwamuri apostori. Ndo zviri matiri kaizvi. Rugare kwamuri apostori. Ndiri kutoona kuti isu tatosakatirira kuta dzinde rinofanirwa kuti ribereke vana. Rugare kwamuri apostori. Ndo zviri matiri izvi. Mweya Mutsvene watisiya nokuti taa chinhu chisina kufanira, zvokuti kana woda kurikwanura unotoziti chaizvo unenge uchatosiya dzinde rawakadyara uchisiya sakatiri. Ndo zvatomatiri izvi. Zvino Mwari havafarire izvozvo. Unozoona manje kodzurwa dzinde ranga chifanirwa kuti risare, kosara sakatiri, nokuti chakaipa hachibvumirwa kuti chirarame matiri. Chakaipa hachibvumirwa kuti chirarame matiri muupenyu hwatinorarama. Tinofanirwa kuti tive nezvibereko zvomweya mutsvene, tisava masakatire. Ngatitukei usakatire hwese, tirege kuuya nezvirongedzwa kana tichiuya, kana kuti titogara tiri vatsvene. Tinoda kuti sanhasi munoona kuti postori dzedu idzi, postori chatoo chinhu chaakuzvidzika mukati menyika, asi vapostori vari ivo ndivo vanonzi vanofanirwa kuti vatonge ani nani wemukati menyika zvake. Vapostori ndivo vanofanirwa kuti vatonge, vapostori ndivo vanofanirwa kuti vave nezvose, vapostori ndivo vanofanirwa kuti vave vanhu vakapfuma, vasina kana chimwe chinhu, kana kumbonyengeterwa mvura. Ukaona pachitotsvagwa mvura kana kuti sauti, pane chimwe chisipo mandi patiri, pane chimwe chisipo patiri. Kana takanaka, kana takarurama, kana tisina chipomerwa, aiwa, inyore nyore. Pane chimwe chinhu chinotifadza chingasuwise vamwe. Vamwe tatoone makore nemakore tichinamata postori, tori ndingaite seakurasisi, asi panoita vanhu vari kutendeuka manje manje so nyore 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 nyore, zvokuti kunyange akarwara nyore nyore nyore, asi tikobdzaita noupenyu hwokutambura chete nemhaka yekuti mweya mutsvene haumo matiri. Takabatwa nechijairira neunyengeri zvava matiri. Mweya mutsvene ukatitiza. Rugare kwamuri apostle. Haleluya. Amen. Toverenga magwaro kubhuku yaMabasa avaApostoro chapter 2. Musoro shoko pa 1 verse. Mweya mutsvene unodururwa. Pa 1 verse. Zvino zuva rePendakosta rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Amen. Pakareva kuti neraso kwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga. Amen. Kukazadza imba iyo yose mavakanga vagere. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzemoto nokumara pamusoro womumwe nemumwe wavo. Vose vakazadzwa noMweya Mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo noMweya kureva. Wakatodurwa nechekare ende. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha, varume vakarurama, vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira uku kwakati kwanzikwa, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa, nekuti mumwe nemumwe wakavanzwa vachitaura nerurimi rwake. Dzine marudzi ose. Toona baba ava handitovazivi, ndevekuMozambique vabva kuMozambique. Toona panapa pane vamwe vekuSouth Africa, garenyi pasi. Vamwe vanobva kupi? Vamwe vanobva vatisingatozivi, asi nokuda kwebasa raMwari, nokuda kwenguva yomweya mutsvene watakafambira kuti tiuye, watingauye tiine masakatire, watingauye tiine zvatiinazvo zvisingawirirani nemweya mutsvene waMwari, tigodzokera tisina mweya mutsvene. Asi uriwo watauya kuti taakuenda kumutambo womweya mutsvene, mutambo unotisimbisa, mutambo unotiitira zvakanaka, kuti tikomborerwe, kuti tirarame, kuti tive vanhu vanorarama makore nemakore, kuti tive vanhu vane upenyu hwakanaka, tive vanhu vane simba, vanhu vanoonekwa nechakanaka mukati menyika, tive vanhu vakaropafadzwa. Haleluya, amen. Hanzi mweya mutsvene wakadururwa kune vakanga vakanaka. Takanaka here? Dai kuri kuti wonzi wodururwa, dai wodururwa zvazvino, kana kuti dai ponzi poitika chimwe chinhu chinonzi panapa toda kunyatsoona vapostori, kana pouya hondo inoda kutirwisa panapa, tinomira here? Tinomira here panapa pouya hondo inorwisa basa raMwari? Tinomira here panapa nokuda kwokusarurama kwedu kwatiinako, kana kuti chakanaka chonzi chouya panapa somweya mutsvene kuti udururwe matiri, matadzo ose ari matiri kana zvikwekwe zvimwe zvose zvinotiremera kuti zvipere, zvinotopedzwa nekuda kwesimba romweya mutsvene. Kana tisingautendi, kana tisingashongi murangariro uyu, kana murangariro uchibva mukati medyere dzedu, kuti tive vanhu vanopona. Haleluya, ah, ndinokumbira hama dzangu kuti dai tamira nesimba mukati meivhangeri yaMwari, titende mweya mutsvene watakada uyu, tirege kuva vanhu vemasinagoge, mana Methodist nedzimwe chechi dzisingatendi mweya mutsvene, dzisingatendi kana chiprofiti, dzisingatendi kuti munhu anoturikwa maoko pamusoro pevanorwara achipona. Hatifarirei kereke redu iri, titende kereke redu iri, titende makereke omweya mutsvene, titende mweya mutsvene kudururwa kwawo, tichipona matiri pasina kana chimwe chinhu. Ini ndaimbo munhu aiti kana nguva yekunge mvura ikange yononaya soka, pane zvimwe zvinhu zvaimboitika mandiri zvokuti ndaitadza kunzwisisa. Ndaiuya baba vachiri vapenyu, vasinga vaya vasina sonditaura kuti ya dai dai, asi zvakangozondiitira zvimwe zvinhu zvokuti kuti ndizive kuti ini chirwere chaindirwadza, ndairwara nemakumbo zvokuti ndaingorwara nemakumbo zvandisinganzwisisike. Toda kuzvitaura izvi kuti tizive kuti mweya mutsvene waMwari unobatsira, asi kuti nemusana uyu kuti ndaiti ndakamboita basa ripi ko rinonyatsondirwa, chaitawo chinhu chaindirwadza ichicho, makumbo nemusana, zvokuti ndaenda kunana kuhospital ndaiswodudzirwa chimwe chirwere chandisina, asi zvokuti dai chirwere ichocho chakanga chiricho chiripo, handitoziva kuti chakaenda nokupi, kana irwo urwerewo kana musana, handitoziva kuti wakaenda nokupi. Ndingatova zvangu neusimbe chete, asi handingave neusimbe hwekuti ndinorwadziwa nemusana. Ndinogona kufamba zvokuti ndinofamba kuenda kwandinoda nokuda kwesimba raMwari, nokuda kwomweya mutsvene waMwari wakandirapa. Kana ndakatemerwa nyora, ndakatemerwa nyora ndichiri mwana mudiki. Asi iye nhasi handina chimwe chinhu chandinombonzwa kuti pamiri pangu pane chakati chinoitika. Mweya Mutsvene une basa. Mweya Mutsvene une basa. Mweya Mutsvene unotisunungura. Mweya Mutsvene unotirwira. Mweya Mutsvene unotirapa kana tagutsikana, kana tatenda mauri, kana tatuka tsvina dziri matiri dzinotiremedza. Kunyangadza kuri matiri. Huipi hwese huri matiri, kusatenda nokugutsikana, kuvengana nekuita mabasa akaipa mukati mekereke. Zvinorwa nebasa raMwari zviri kurarama nesimba. Kumukirana chaiko chaiko. Kusakudza kunyange vatungamiriri. Haleluya. Amen. Ugare kwambura apostle. Amen. Bondi vhurireiwo nengirigiri. Mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Unonditaurira zviripo. Aiwa mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Unonditaurira zviripo. Mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Unonditaurira zviripo. Mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Mweya mutsvene une basa. Unonditaurira zviripo. Mweya mutsvene une Hanzi mweya mutsvene une basa unotitaurira zviri kutouya. Mweya mutsvene waMwari une basa unotitaurira zvinouya. E, mweya mutsvene waMwari unotibatsira kunyange mukurota hope chaiwo, tikasamhura hope dzatinorota kana tikasamhura kuti mweya mutsvene une chaunogona kuita, nokuti mwanakomana waMwari vanoti, ndoenda ndinokusiyirai mweya mutsvene, mweya munyaradzi, ndiwo uchakuchengetai. Asi hatigoni kuzvitenda kana kuva mazviri kuti tizvikoshese kuti mweya mutsvene unotibatsira. Tinotobva tikatoenda kune vari mukati menyika. Asi chimwe chinhu chinondinetsa kune muvapostori veZvapupu zvaJesu Apostolic Church, tinoenda kune vanhu vemadzibaba vaya, asi ini ndinombofamba mukati menyika, handisati ndamboona munhu wemadzibaba ari panapa achiuya kwedu, asi asisu tinoendako, tonoremedzwa, tonopiwa nhombo ikoko, asi zvedu havadi. Tukarei kwamuri apostle. Tinoenda kune mamwe makereke uku tinobatsirwa ikoko, asi ivo havauye kunoku. Haleluya. Ini zvinondibata ini. Asi imo munomukamu pane panyasoimbwa paya paimbogadzika munhu apa mhani, munyasoimba chaizvo, anopona, anopona, anopona munhu. Ini ndokunetiwo kuri basa kwangu, zvekuparidza zvinotondinetsa. Ndino kwangu ndeko kuturika maoko pamusoro pevanorwara vachitopona ini, nekuti ndinozvitenda. Ndino izvo ndinonyatsonzwa kugutsikana kuti zvino zvinoitika zvino, munhu anopona kana pindai patsanga. Ndichaverenga magwaro kubhuku yaRevhitiko chapter 18, mimwe mirayiro pamusoro pezvinhu zvisingatenderwi. Rambai muchirova. Ndichaverenga pa1 verse. Zvino Jehovha vakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri uti kwavari, Ndini Jehovha Mwari wenyu. Regai kuita sezvakanga zvichiitwa panyika yeIjipita mamakanga mugere, uye regai kuita sezvinoitwa panyika yeKenani pandichazokuisai, musafamba netsika dzavo. Hatifanirwe kuti tipinde mazviri, tisateedzere zvinoitika mukati menyika ino, tichirasa zvedu zvatinazvo, zvatakatenda izvo, zvatakapfekera magemenzi, zvatakapfekera nguo idzi ana baba, tikapfeka madhirezi tiri vanhu varume, izvozvo tisazvisiye tichinopinda mukati menyika umo kune vamwe vanopfeka kana zvikabudura. Basa raMwari chiitwa nechikabudura, zvinoitika izvozvo, asi ndo pandinoenda ndonopfugama ipapo pane chikabudura chakapfekwa ipapapo, ndo pandinonopfugama ndonamata ndiri. Ah, baba, hatisiye izvozvo. Hanzi kunyange moenda mukati menyika yeKenani, musanoteedzere murayiro weko. Kunyange muri mukati menyika ino, hatirege kuteedzera murayiro yemukati menyika ino. Isu tine wedu murayiro weZvapupu zvaJesu Apostolic Church. Verenga pa 4 verse. Amen. Itai zvandakatonga ini, chengetai zvirevo zvangu kuti mufambe mazviri. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Hatichengetei zvirevo zvaMwari, tichengete murayiro weZvapupu zvaJesu Apostolic Church. Iwo murayiro iwoyo tikaukoshesa, tikauchengeta, tikakudzana, tikasafumurana, tikasafumurana. Munoziva chinhu chinonzi kufumurana chiya, chinhu chakaipa stereki. Tinochisekerera tigochifarira, asi hachiite, hachiite ichocho. Chakaita kuti vamwe vana vazosiyiwa vari marombe, vaseka baba, vasaka vakashama. Hachina kunaka chinhu chokufukurana chiyechi, chinhu chokutaurirana chiye, chinhu chokunyadzisana, chinhu chokusava nechimiro, chinhu chokusaremekedza vamwe vanhu. Mwari vanoda vanhu vanoremekedza. Zvimwe mweya mutsvene haungagari mauri mhai, zvimwe mweya mutsvene haungagari kwamuri baba, kana musingagoni kuchengeta, kana musingagoni kuvhumba kuvhumbamira, kana musingagoni kukudza, kana musingagoni kuremekedza, kana musingatyi. Pavaripo vamwe vanhu vasingatyi, vasingamboziya kana kuchavanotaura kana chavanoita. Kunyange vanhu vakuru vakadai, anongonzi bvu pazere vanhu. Hazvina kunaka, aiwa. Hatiti vanenge vaita zvakanaka, asi chinhu chinoita kuti basa raMwari, Mwari vanotsutsumwa. Pakutsutsumirwa, mukava matsutsumirwa naMozisi uyu, hazvichaiti zvakanaka. Ndana Mozisi ka, achirege kuva chijairira. Kudzanai, tikudzane Mwari kuti nyasha dzaMwari dzigare. Mwari nyasha dzavo dzinogara pano panokudzanwa, pano panoremekedzanwa, pasingachemwi misodzi. Kana musodzi iri pano pamatama edu, Mwari havatiitiri zvakanaka. Andipa tsamba. Pa 5 verse. Nezvo chengetai zvirevo zvangu nezvandakatonga, kana munhu akazviita uchararama nazvo. Ndini Jehovha. Munhu akazviita achararama nazvo, tichava neupenyu husingaperi, tichakomborerwa, tichazarurirwa zvatinoda, tichazviwana kana tikazviita, tikachengeta murayiro waMwari. Murayiro chinhu chinokosha. Murayiro iwoyo, kunyange mwana mukomana anonyatsosvika ndepi makini murayiro iwoyo. But isu vapostori tisu vanhu vakapiwa nyasha, vakapiwa tsitsi, vakapiwa ruzivo neuchenjeri matiri. Zvino uchenjeri here iwo hwokusakudzana, hwokusaremekedzana, hwokusaziva kuti ava ndibaba, ava mukuwasha? Taiziva kuti vanonzi vakuwasha, unotoumira uku, ivo mopfugama uko nekoko, makadiko baba? Ko maoko ekuti asangane ndokuti zviita sei? Haleluya! Zvimwe zvinhu zvisingadi Mwari, zvimwe zvinhu zvokuti tingarindirire pano mweya mutsvene, kana kuti tingatsanye makore nemakore, mweya mutsvene ukasabata matiri, ngirozi dzedenga dzetsitsi dzikasava matiri, tikasasunungurwa, tikachembera neurombe hwedu, tikachembera nenhamo dzedu, tikachembera neurwere hwedu, mukatopedzisira maakuti urwere hwangu, ihwo usiri urwere hwenyu, asi kuti bedzi imimi hamusi pedyo naMwari. Mwari vakakusiyai, Mwari vakakufuratirai nokuda kuti hamugoni kuva nerukudzo. Pa 6 verse. Amen. Ngakurege kuva nemunhu unoswedera kuhama yake yomumba kuti amufukure. Ndini Jehovha. Amen. Andi ugare pasi. Usafukura baba vako namai vako. Amen. Inzwa. Ndimai vako, usavafukura. Inzwa. Andi Usafukura mukadzi wababa vako. Inzwa. Ndiko kufukura baba vako. Usafukura hanzvadzi yako, mwanasikana wababa vako, kana mwanasikana wamai vako, kana vakaberekerwa mumusha, kana vakaberekerwa kumwe. Usafukura mwanasikana womwanakomana wako, kana mwanasikana womwanasikana wako, nokuti kufukurwa kwavo ndiko kwako. Usafukura mwanasikana womukadzi wababa vako wakaberekwa nababa baba vako ihanzvadzi yako. 12 verse. Usafukura vatete vako iyama yomuma mababa vako. Ini ndinoona sezvinhu zvingatipesa ndisindoriro rwaMwari. Ndinoona sezvinhu zvisingafadze Mwari nokuti izvi zviri kutaurwa naivo Mwari vega pachavo kuti chinhu chisina kunaka kuti tichiite isu sevanhu vanonamata Mwari kuti tifukure ati tinyatsoziva chinhu chinonzi kufukura uku kunyange vamwene ndivo mai ivavo nokuti ndivo mai vababa vamakagarira kunyange ambuya mai vakabereka mudzimai wangu ndivo mai vangu kunyange hanzvadzi yangu hatigoni kuti kunyange hanzvadzi ikanoshaya imba uku kuti auye agare pamba ipapo anotonzi raadambudziko ndikatokwanawo pazviri nekuti hanzvadzi yangu yatoo dambudziko akava imwe mhuka yemukati menyika ndatomuita dambudziko ini namai mudautsi haleluya shoko riri kutitaura kuti musafukurane chinhu chisingafariri mwari tisafukurane kunyange imo muno mukereke umu Ngatibatanei zvakanaka kana kumaguta kwatinogara uku. Nokuti shoko raMwari rinotitaurira kuti isu takaitwa munyu chiedza chenyika. Nokuti kana tiri munyu chiedza chenyika zvinoreva kuti isu mabasa matiri anenge akanaka. Tinenge tiine humwari. Mwari vanoda pakanaka. Mwari vanoda pakachenjerwa. Mwari vanoda pane simba. Mwari vanoda pano vanokwanisa kuchengeta zvomweya mutsvene. Saka isu zvinotoreva kuti hatigoni kuchengeta zvomweya mutsvene kana zvakadaro. Saka mweya mutsvene haugoni kugara matiri nokuti hatigoni kuchengeta zvomweya mutsvene. Kana tiri vanhu vanofukura, kana tiri vanhu vanofamba vachitaura kunyange zvokukereke kwavo, zvokukerekere kwavo bvuu nazvo mukati menyika. Kunozonzai, kunozonzai vanenge vakazodai, vakazoita sei, vakazoita sei. Uchanotaura shoko raMwari here akarigamuchira? Acharitenda here shoko raMwari? Uchawana chibereko here? Hauchazotukwa here semuondi? Ndiyani achakuteera kana kukereke? Saka muchiona kuti panapa nhamba yedu inogara yaka ichingozodzikira. Dai pasina vanobuda vachifamba mukati menyika kundoparidza shoko raMwari, inogara ichidzikira nokuti vatingauye navo vanova vasina, nokuti tiri vanhu vanofukura, vanotaura zvekuchechi kwavo, vanotaura zvinoitwa kuchechi kwavo, nokuti shoko riya iri pakazonzi dai tavaka matumba matatu nokuti pakavazoone shoko rekunzi hapana munhu achazodzika achinotaura zvanga zvichiitwa mukati megomo rinei kubwinya kwajesu kwaitika kana isu kubwinya kwamwari kukaa kwavapo panapa hatigoni kuzofamba nazvo hatigoni kuzozvifukura hatigoni kugona kuzo hatibvumirwe kuzotaura zvaitika haleluya tinofanirwa kuti tive vanhu vakanaka kuti kunyange kumakereke neutungamiri hwedu hwatinenge tinahwo vana baba unotoda kungoti kana pakakanganiswa potaurirwa nenzira nemutoo wacho wakanaka weiri bhaibheri ndiwo uchenjeri hwandakaona hwakangonaka wekuti munongovhurira semavhesi semunongotaura zvenyu moona kuti kunyange muranda wamwari achitumwa kunotaura kuna Dhavhidhi akaenda neuchenjeri. Dai akaenda nekufukura ikoko angadai asina kudzoka nokuti akanga aenda kuna changamire, akanga aenda kwakaoma kuna naDhavhidhi. Dai akasika achingoswotaura kuti makatora mukadzi waUriya imi, angadai pakaita zvimwe zvisina kumunakira, asi akatenda neuchenjeri hwaMwari. Saka uchenjeri ihwohwo hwaMwari hunotoda kuti hugare huri matiri. Tive vanhu vakachenjera matinofamba mukati menyika, patinoparidza shoko raMwari, Patinonamata, pese patinenge tiri, patinofamba, nepatinotsika, patinogara nevagarisani vedu, tive neuchenjeri hwaMwari. Ndinotenda. Mwari vatiitire zvakanaka mangwananani. Jesu haleluya. Jesu Jesu haleluya. Rwadzano oye. Sungano oye. Youth oye. Mwari vatidzosera zvakare pano panzvimbo yakatsaurwa naMwari pavakagadzika zita ravo kuti ivo Mwari vakudzwe muzita raJesu. Haleluya. Regai nditende mangwanani nyasha dzaMwari mutiregerero furu yakatibata manzwi acho aka kachando ka nefuru iriko muzita raJesu. Haleluya. Tinoda kutenda baba vedu Archbishop Chirwa muranda waMwari vakativamira evhangeri iyi yavakatiparidzira kuti tive zvibereko zvokuparidza kwavo mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Tinzwe kuvatenda nokuvagamuchira panguva yavakatishumira kuti nhasi pano tigova pano muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Pamwe chete naambuya Bishop mai vedu muushumiri hwakanaka hwaMwari watinotenda kuti Mwari vari kuzodza kwavo mavari tinzwe kuvakudza panguva yemangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Tigokudza baba vedu, baba vabhishopu vanotifudza usiku namasikati nokusimudzira nokuvandudza nokupfekedza chimiro chino chatinacho nhasi kunyange nekereke kuimutsa nokuivandudza kuti nhasi igonzi chechi yaMwari yomweya mutsvene wa muzita rakanaka ramambo Jesu. Haleluya, haleluya. Tinotenda, tinoda zvakare kukudza nokugamuchira imi mose vanamai vanokudzwa vabva kumativi mana nemaprovinsi ose navaenzi vedu vari pano vatiri kuona nevamwe vatanga kusvika pano kanova kokutanga. Tinoda kugamuchirai mangwanani ano nomufaro muzhinji muzita rakanaka ramambo Jesu. Haleluya. Tinotenda mangwanani ano nokuda kwenguva yatinayo. Tinoda kuti baba vedu vari pakati pedu vave nenguva yavangasangana nesu panguva ino yatiri kufara tiri pamutambo uno wakashongedzwa papurogiramu yose iri pano nemapfekedzerwo ayo ngave ropafadzo. Haleluya. Chero chiri pano ushumiri hwaMwari hwagadzirwa naMwari hunoparidza Mwari hunoonesa Mwari muzita raJesu. Haleluya. Ngatihutorei tihufarire tiri mahuri takahupfeka tichiti kuda kwani? Kuda kwaMwari wedu. Saka nemangwanani ano tinoda kuti vatore mukana wavo makuseni tichikumbira tichiti muranda waMwari anamata hana ashungurudzwa naPenina anosarudza kumwe kunamata kwakasiyana nekwamboitwa navamwe akasara panzvimbo achishuwa kuti Mwari vamuitira zvakanaka asinganyengetereri muvengi Penina kuti aparare asi vachinyengeterera kuti Mwari vazviratidze pakushungurudzwa nekuputsika kwomwoyo wake. Rugare ngarive nesu kusvika aonekwa nomupirisita miromo yake ichitamba-tamba iri mukumbiro achivaka shungu pamwoyo kuti Mwari vachicherechedze kusvika nemupirisita aona kuita kwomuranda uyu kusvika zvamubata. Haleluya. Achitobvunzwa achiti pamwe kuda kunu abatwa nezvinotaka, asi anoti kwete, murandakadzi wenyu ane shungu pamwoyo kusvika mupirisita azvinzwisisa azoti chienda hako uitirwe sezvawanga uchikumbira. Haleluya. Isu pano pamutambo uno kunyange mangwana toenda tiende tine shoko ravo rokuti zvanzi chienda uitirwe sezvawanga uchishuwa pakuya pamutambo uno. Wava nazvo zvabata upenyu hwako, zvorarama, zvoratidzwa nokuti anenge ataura iye umiriri hwevepo hwaMwari. Ndovatiri kuti mangwanani ano vave neshoko rakanaka rokugamuchirai mashoko ose anoratidza uvepo hwaMwari kuti nesuwo tinzwe kufara tiri panzvimbo ino muzita rakanaka ramambo Jesu. Tinotenda. Regai tiwane kakorasi kedu katingavapa akatingaimba kakanaka kehimu yedu baba vedu baba Bishop vachitora mukana muzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oye. Oye. Hallelujah. Sungano oye. Wakatengwa neropa raJesu. Hallelujah. Wakaponeswa. Hallelujah. Tinotenda zvinoratidza kuti takavapa nzvimbo zvechokwadi. Mwari vatiitire zvakanaka. Ndoda kugamuchira kereke yaMwari mangwanani ano. Muzita raJesu, aleluya. Regai nditende baba vedu, baba vaChirwa, vakamutswa naMwari. E, vamwe vakamutswa vakasafamba vakapedza rwendo, asi vakashingaira rwendo urwu harwupedzeke munyika yanhasi. Aleluya. Rwune mari asi vakasarudza. Ndiri kurangarira ndichinzwa vachiti e, dai ndaida ingadai ndiine mabhazi, asi kana mabhazi akavapo nhau yeushe hwokudenga inenge isisipo. Saka havana kuregera kuita mabhazi nekusaziva, nekuti vanhu vasingade kunamata vachida kuti uvabetsere chete variko. Vanogona kuti ini handigoni zvekuti ndinoumburuka muguruva, asi ndiitire zvandiri kuda, unditaurire zvaunoda ndikupe. Ndine mota dzangu 7, ndogona kukupa 3 because chinhu ichi ndiri kuchida chaizvo, saka ndiitire izvozvo. Saka iwe iti aa, haisi nhau yekuti iwe ndikuitire zvauri kuda pano panyika. Nhau yandakatumwa ndeyekubura mweya wako kuti iwewe unofanira kutaura kuva neukama naMwari wako. Haleluya. Nekuti wakaparadzaniswa naMwari wako. Saka ukaita ukama naMwari wako, chese chawakumbira iwe wega kuna Mwari wako achakuitira. Asi pari zvino ukakumbira hapana chiri kuitika nekuti pane mukaha wakaparadzaniswa. Saka tiri kuda kuumba ukama hwako naMwari kuti wega upawamukira kana pauri kufamba ukangokumbira Mwari wako okuitira. Nekuti ukabhadhara nebhazi, ukabhadhara nemota, asi mangwana usingagoni kuzvikumbirira, zvinofuma zvakamuka rine dambudziko. Dambudziko iroro unomhanya futi. Asi mharidzo yatakasiyirwa naAchirwa ndeyekuti haugoni kumhanya, chaunoita unopfugama. Haleluya. Ipapo ipapo Mwari vokunzwa kuti right, uyu ndewo kwangu, hanzi makwai avo vananzwa. Saka takasiyirwa chinhu chakanaka chokuita ukama nani? Mwari, nokudzorerwa kuna Mwari kuti isusu tinzi vana vaMwari. Saka vakaita basa. Dai vakanga vada zvemabhazi kana kuti isu tiite matumba akadai kana kuti izvo zvingadai panapa pakayera huri hunjenjenje, zvinoita zviya, but zvinoita nemumwe miko yekuti iri kuendesa vanhu kupi. Haleluya, haleluya. Zvimwe zvacho zvichizokonzera kuti vanhu vave mudambudziko mangwana. Hatimoziva kuti kune vari kuti right, tsanga dzechibage jongwe rachobora ngani, rachobora 12, rachobora 15, rachobora 20, kuroti ndo makore auchararama upenyu hwako hwakadii, hwakanaka, uine mazipurazi, uine mazimota, uine after 10 years idzodzo kana 20 years dzetsanga dzanongwa. Muupenyu mune zvakawanda, asi takapiwa uchenjeri hwekuti isu tinofanira kurarama zvinoendeka, zvisiri zvimwe zvinongoonekwa ipapo ipapo, wongozonzwa a hakusisina kana nechiriko kana chinganongeke. Takapiwa uchenjeri hwekurarama zvinoendeka zveropafadzo yaMwari. Saka tichivatenda, takutenda vana baba overseer, baba vaMujemu wanerwe nyasha. Izvozvi kubva nemusango muchiona kudai vasvike pano, kubva nemusango kuitira basa raMwari zvanga zvisingagoneke kuitika. Toziva kuti vatungamiri vafanira pano one week, asi nekukumbira kwevana tichinzwawo kuti a madambudziko nenhamo dzevanhu ndo zvatakapikira. Right, endai mupedze navo. Kubva nemusango vachiuya pano havasi kuziva, havasi kubva nemhuri, havasi kubva nekumba kana kuti vazive kuti mombe dzakadii kana huku dzakadii. Kubva musi wamaita nyaradzo navo apa, maita nyaradzo navo, tanga tisingabve mumba, tachibva kwatanga tichibva. Saka muchinzwa vari kutaura zvefuruu, vari kutaura kana nesu mukationa munoona kuti ha mavanga ekushanda ari kuonekwa. Haleluya. Hapana zvaungazviite, kutongoshanda zvakadii, kutongoshanda zvakadaro. Tonetsana naye Satani anenge achi, because mukamira Satani haasi kumira. Saka munotongopinda musango zvakadaro, whether muri kunzwa kuti flu yakaita sei kana kuti iri kudii. Zvinonopererana iko kwameno zvazvo. Ende ndofunga maitombonzwa kuti kana vana baba nemachena vambopinda muchipatara eh, maflu iwayo ekuti mune muchifamba usiku masikati mune maswera muri pabasa mosiya vanhu vaakuvata imi maakumuka maakudii vamwe pavari kuvatai muri kudii pamuri kunosvikawo vari kutoti a ah, vatosvika haticharari havasi kuziva kuti imi hamuna kudii hamuna kurara chienda zvakadaro ameneko kuwafira ndopaunomirira basa basa richienda saka tinotenda nekuzvipira ikoko kuti mwari vakuitirei zvakanaka ende basa rose makabata nyaradzo zvakanaka mukauya pano pambiru zvakanaka kusvika maimba mp akati munodeiko baba ndikanzwa kuti makati munoda magetsi neleadership yamamuinayo kuti vakaita basa ramwari netimu yavaive nayo madzishe nana mp venzvimbo ino vakati ah, chechi iyi tingaiitireiko asi machechi akawanda muno munyika sa basa rinongoonekwa rega rinotera tinotendai baba mwari vakuitire zvakanaka kuuya pamusangano kuuya uyu musangano unokosha moona ndikuona musangano uno hauna hauna kuuya vanhu hmm. inhau yekuti tinofunga kudzidziswa vanhu vakashandirwa namwari mwari akashandira vanhu vakabuda mumatambudziko Iye zvino kuti vanhu vachinzwa kushandira Mwari ivo havasisipo. Kazhinji isu tinonyanya kusangana nevanhu vane matambudziko. Kuti usangane nemunhu asina kana foni unofonerwa nemunhu ane dambudziko. Kuti munhu afone kuti haa ndangoti zvangu makadii tiri kufara musangano uye waka waswedera. Ah, kashoma ukuona zvakati zii woziva kuti zvakanaka ukaona ngurungurungurungu saka muchiona izvozvi kune shasha dzakaropafadzwa kune shasha dzakakomborerwa vamunoziva vagere dzirere so mumba zvakanaka kaizvo eh? imimi imimi ndimi musingarari chete Eh, ndaidaro mumwe achiedza kunditsanangurira matambudziko hanzi eh, dambudziko ratasangana naro kunoku ndarikunda iye ari kuedza kundionesa makuriro edambudziko ungazive makuriro edambudziko hauna zvawa iwe waona izvozvo chete kweni zvandakaona zvingani indakaona vakafa indakatomboona maketeni emuchipatara achivhurwa chingoro chichiuya kuzotora munhu adeclarewa nadokta kunzi adi afa ndobva ndapinda ndikavhura chiketeni ndikanamata imomo munhu akahotsira nyangwe ndisipo hapana dambudziko raungandipedzere nguva uchindiedza kunditsokodzera nzeve dzangu kungotongondinyaudzawo zvako nekungotaurawo kuti ndozvatakasanganidzana nazvo but hausati wamboona zvandakasanganidzana nazvo ini ndinoziva zvekubhoera ndinoziva zvekuharare ndinoziva zvekusouth africa ndinoziva zvekupi ndinoziva Eh, paya paunenge uchinzvenga kuti ah, ndakatimbonzvenga baba bishop pane pasati paipa kana paipa eh, muprofita wafamba naye kana mutungamiri wafamba naye unozomusiya inge unozomusiya ko wambodai here eh, ndambodai tatombodai tikadai kuroti kune kwazvinozonorovera kana zvadi zvaoma kunoti ikoko kunoiswa zvakaoma ikoko haungakudzidzise kuti zvinhu zvakaoma sei because zvinhu zvese zvakaoma zvakakandwa kupi ikoko ende hazvitangi nekukandwa ikoko zvine kwazvinombokandwa so kachiri kagame kachiri kakumbo kanenge kaentertainment ozoonekwa kunzi ai zvinhu zviri kutoipa but tinote neuvepo hwepano kukoshesa kuti vana vagodzidza naizvozvo tinokosha tinokutenda nekukoshesa musangano wenyu zvikuru kuti mwari vakuitire zvakanaka muropafadzo tinotenda eh, ndinokutendai zvikuru mwari vakuitire zvakanaka ava ndisekuru madhono sekuru madhono ndogotwe muimba yaarchbishop izvozvo kana tichivaona tinovaona semunhu akauyawo kuzozvinamatira mwari wa mwari wake at the same time hatikanganwe kuti iyo imba yavaberekwawo imba yakarangarirwa namwari izvozvo hatizvikanganwa kuti vaberekwawo muchibereko chezodzo zodzo inokosha Havasirivo vanokosha but kurangarirwa kwemuchi chakaiswamo naMwari ndochatinokutsa. Kana titi baba amjei tinovatenda, hatisi kuvatenda nemhumu wavo. Mumwe akauya akanzi saka ndivapi vatinoona? Ah, pane murume mutetetete kamurume kaya ari kufunga rimwe rinofanira kunge rine tii yaro apa neflaski yaro apa nejusi yaro apa risinganwe madhiringi aya rinonwa majusi dumbu rakadai mvura ichibuda mumatama kudai so dora anenge achifungidzira kuti ndo rakadiwa namwari ihonye idzo mwari anongoisa zodzo yake eh? Pana ana Eriya vaya vaisekwa nevana vachinzi icho nyamhanza icho nyamhanza kuda kuti chimiro chake kana dai mai veivimi vamazano maiseka but ipapo ndopaive nezodzo yani yamwari ndopavakada ende vamunhu vakatopurwa nemaperembudzi vamwe nechikonzero cheku saka mwari haatarise anongotarisa saka nesu kuremekedza kwedu mwari kunooneka nekuremekedza pakaiswa zodzo pacho kana vanhu panapa hazvinzi ah, bishop ndamuudza feya feya uri kutora jambwa hauna kudzidziswa hauna zvauri imhepo zvayanyamavhuvhu but pane zvatinodzidza kona kuti tinotomboseka ah, hanziko nedzidzo dzadarika idzi imwe mai unoona yakapfugama baba ipapa hatingamborega kutaura eh, ndaimbonzwa avaenzarwa nemume tikanzi mai ipapa hatidi kumbokuregerai ipapa handikambokuvanzirai ndikati asiyana nazvo imhepo iyi haasi kutomboziva kuti rinobuda nekupi richienda nekupi kana kuti rinongo munhuwo asi umu amuna Tinotenda mwana kuitire zvakanaka. Eh, baba Marara, ah ndinofara. Munovarangarira handiti? Tichiti munzwisise zvakanaka. Iwe hauna kumborapa kai? Iwe hauna kurapa iwe. Wakaita mushonga wokupuwa. Ava vanga vasingapuwe, vaipa. Makambovaudza Eh, vaudzei vanhu vapone ava vari kuita zvekuramba netwekupuhwa ah, chokwadi aiwa ai ikesiri yekukwereta asi yekunochera inokusanganisa Eh, ndai manufacture mushonga. Right. Eh, vane zvakawanda zvekutaurirai. Hapana ndima eh, vanga vari ndo maticha emakore. Maticha edu aya ekuti vaiziva kuti muraini hamungopindwa uchinwa ndari. Maticha anga asinganwe ndari muraini. Vairemekedza vairemekedza chiremerera cheuticha. Vanga vasinganyengi mwana wechikoro kana kunzi mumara vaitenge vari ziso rechiremerera ndo ndivava ndaikutaurai musiya ndikati kuisraeri vakadii e vakaenda e, chechi yavo yavainamata vanga vasinganamate chikristu vainamata chitendero chebhahai imi maroma makristu maangirikeni makristu vamwe vese ava makristu pane pekuzoti manje munhu haatotendi kuti kristu ndiani anti mukomana uyu here wekuprofita asingatendi kuti mwanakomana wamwari wekuti ndiye nzira nezvokwadi hakuna anoenda kuna mwari asina kuenda nekwaari vasingatendi izvozvo vachitenda kuti aa ah, ah, kune anonzi eh, bhahai bhaula ndiye mutumwa wamwari wekuti kana tichida kuenda kuna musika vanhu totaura nezva kana ukasaenda nekwaari uchiita zvana kirisitu hauna kwaunoenda nekuti vekudzidzisa vanhu zvitendero kuti zvitendero pasi pano zvakawanda nekuti munhu anozoshamisa izvozvi muno munyika ndimoziva kuti maakudzidziswa zvitendero manje mumakore ari kuteera hachisiri chambe chiri chikristu chete munhu wese achingoziva chikristu ezvino kwava kuti chimuslim Vana venyu ava vakuchidzidziswa, muchaona dzimwe nharo dzamuchaitirwa kumba manje manje zvekuti imimi nekusaverenga bhaibheri kuti munoti vhesi ani akabata tora kana kora hamuna kwamunoenda kana kuti mumudzore ochizouya manje kana kune chitendero chekuti eh, hachibvumidzwe chimwe chitendero kuti imi kana musinganamati chitendero ichocho munofanirwa kundikuurayei kana ndakuurayai e, mubhilifi yacho mune muchinzi mwari vanofara kudenga pandakaenda kuisraeri pataibvunza nezvechimoslem zvainzi ukauraya munhu asiri mumoslem waenda kudenga pasina kubvunzwa gedhe magedhe ashama ende zvekudenga mabenefits ako ariko vakadzi vako 72 vakadzi vako 72 vakadzi vausina ku vausina kukuvarira haihiri ichipera vaunongowana vari ready for you mabenefits saka unenge uchifanirwa kuti then iwe ukauraya munhu one izvozvo ndo mamwe mabenefits kozouya hama dzako dzimwe 70 dzinopinda kudenga dzisina kubvunzwa saka panozoita munhu and kana uchiuraya munhu nyangwe dai iwe ukazourayiwa kuurayiwa hakuna basa chinokosha ndechekuti wazopinda mudenga kuti nekuti unogona kuzofa zvakanaka usina wawauraya wofa nenatural death asi usingaende kudenga saka vanoti zvinobetserei chinokosha ndechekuuraya munhu uurayiwe uende kudenga unowana wakamirirwa nezvozvo uye vamwe vako 70 vozoteerawo kui kudenga vasingabvunzwe kuda kuti vana vako vazukuru vako nevamwe vanin'ina vako vakuuya kudenga saka ndozvitendero zvako saka ava manje kana muchivaona hazvina kuchipa kuti munhu anga achitenda chimwe chitendero agomira nemi kureva kuti muzvapupu basa riri kubatwa amen eh, imimi ndiri kutaura pamusoro penyu imi mamusiri n'anga mushonga hamuzivi amainiya muri kutoitawo yekupuhwa hezvi yazara mumba menyu maakunge n'anga neyekupiwa ava vaimanufacture mishonga asi vari pa vari pano eh, ava sekuru madhonho eh, pane nguva yandaiona kuti ah, mbira dzodadisa so vakabereka deze mateze nevanin'ina vavo mumusha umu waisvika pawaizvichiva so kunyatsoona kuti ah, so kana ari kutonga vakabereka so uchiona kuti vakuenda kuchinzi hanzi fanike mazuva amambonzi hanzi maakudeedzwa deedzwa so vahayiwa vachienda so unyatsoona zvaidadisa eh, vanhu vachirapwa ndiri kurangarira kuti pakamboya mombe yekurapa pamba kureva kuti ndiri kuti ndomva vazozvisiya iwewe manje wekupiwa kari muhomwe aka kadumwa iye kekupuhwa here ava vakamira apa vanga vasingabvunze mushonga kuti eh, aita sei vaingoti pinda wakadai panzvimbo yakati pane wodai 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 mushonga asi vakatenda mwari saka please ndapota musatadze kupona nechikonzero chekuti uku hakusisina vamuri kuendera vaipuhwa nevava ava vaapano saka ava kana vaapano zviri kupruvha kuti ah, zviya zviya hazviite yaive nguva ya nguva yazvo uye mwari vanoregerera zvakaitwa munguva yekudi yekusaziva asi iye zvino chiedza chako mwari vakuti chifambaiwo nei nechiedza paya ndaikuchengetai nekuti paa pasina chiedza asi iye zvino chiedza chavo zvino munoenda kupi munoona tina baba shumba baba shumba vanobva pachipingi vari kubva pai pachipinge vatobva kuchipinge izvozvo amen vanorima pamuganho nemozambique kuchipinge asi vari pa and n'anga yamunoona muma mumanewspaper inonzi ndunge ndunge anozviadvertisa wewe musaite semusingamuziye munomuziya Ko yagoo mhosva here? Ndo zvamaifamba mazviri ka iye zvino maakuzviziva. But manje chakaipa ndechekuti mapostori mumwe akutoteera kuti iya yainzi ndunge iya paya apa yakadii. Ah, ah. Asi zvatiri kuti umbowe. Apa ndiri kuedza kutsanangura nhau yekuti vabva ikoko pandunge unopaona pakamira nenyika dzekunze mota dzaunoona dziine manumber registration numbers dzekunze but ndopavanobva panext door kureva kuti zvese izvozvo vakazviyera vakakombeya nesimba ramwari muzvapupu vakaona kuti iri simba iri riri rega. Saka imimi imi hama tiri kuti huyai nguva ichiri ichiripo. Ndaidaro patakafamba kubhoira ndikati right, tiri kufamba tichiisa munamato pasangano ne nesangano, dedzai vanorwara, but haisiriwo nguva ingouya nevanorwara chete, inguva yekuuya nemunhu mupenyu azoparidzirwa vhangeri aponese mweya wa mweya wake. Kunombodiwawo muzvapupu munhu amupenyu auya achifamba mupenyu, kwete kungoramba muchingotora niki. Imbouyaiwo nemupenyu ane nzara nenyota yeshoko, kwete ane nzara nenyota yeutano bedzi kana nematambudziko. Imbouyaiwo nemupenyu. Ndiri kutenda baba, ndikuona rwendo rwemweya makasimba kwa Mwari vari kuchengeta nai kana vanhu vese vangandipupurira kuti aiwa ndinonzwa kufara. Tinotenda Mwari vakuitirei zvakanaka. Haleluya. Tinotenda baba, tiri kufara zvikuru. Muno muchechi makanaka. Regai nditaure, handidi kuti murangarire ndini ndiri kungotaura zvangu, imi hamunei nazvo. Ndinoda kuti nditaure kuti kana muchinzwa unzi vanhu vakarwira nyika, haleluya, vanhu vakarwira nyika, pairwiwa nyika, pachirwirwa hondo yerusununguko, midzimu ndo yaishanda, ndo yavanga vakadzidziswa kuti ndo inodi. Apa ndiri kuedza kutsanangudza, iwe hauna kumboita izvozvo, iwe waingokuna, hauna kumbodzidziswa kukosha kwei. Apa zvandinoda kutaura baba ndezvekuti vanhu vakanga vakadzidziswa kukosha kwei kwemudzimu, vachiuteedzera, vachiona zvichidi zvichiita nehondo. Nhasi ikarwiwa ikauya nyika, right, but vadzoka muno iye zvino vakamira pano vachikudzani kuti Mwari ari ariko. Mundibate zvandatsanangura izvi kuti iwe hauna kumbodzidziswa kukosha kwei kwemudzimu, asi uri kurambira kupi iko. Asi kune vakadzidziswa, vakatopuruvha, vakafamba nazvo, vakazviona kuti aa kubetsereka kuri kuripo. But nhasi vazowana shoko raMwari, vakazvikombeya, vakazvidzidza, vakaona kuti Mwari vanodi vanokosha vari pano. Usarambe uchisara wega. Ndati kuChipinge kwauri kuenda uko kune vabvako vari pano. Bvunza izvozvi n'anga yauri kufungidzira kuti unovimba nayo, vanoiziya kuti aiwa, haibhadhare, haibetsere, uri kuwestirwa mari yako. Dai muchimbouya, uyai masikati muchivabvunza, kana usiku uyai zvenyu, munotenderwa kuvabvunza kuti indambei ndichimbobira birawo ndichienda pane yakati haingange iri fekeri. Vanokuudzai, munotopona mukasevha mari dzenyu. Amen. Ane kuramba muchiti kana mabva pano muwana. Saka ndiri kuti izvi zvimwe zvese zvekutevera ichi chimwe chitendero ndataura, nekuti ichi chimwe chitendero chavanga vakadzidza, chimwe chitendero chavanga vakadzidza chisingatende Jesu, chinotenda kune akafa kuti ndiye anotisvitsira kumusika vanhu, right? Vasiya chitendero ichocho vachiuya. Haasi munhu abva kuzvireva achiuya kuno, kana kuti munhu abva mudhachi achiuya ku, nekuti pane musiyano. Ndinoda kuti munyatsoziva kuti pane musiyano pemunhu abva zvake kune rimwe sangano, kana sezvakaita vana baba Munyora vanga vakangogara zvavo vachiziva kuti Jesu ariko, vachirova zvavo bhiya vari nyore, because anga chikovatadzisa idoro chete, because doro rainwiwa. Imi munoita rimwe rekubira doro, hamuna kumbonwa doro, ende munonwa musina mari yekunwa. Ava vainwa. Vaine mari yekunwa. Vainwa doro. Mapikicha avo emumba mavo andaiona ese vaipikichwa vakadhakwa. Nguva duku duku vapinda muchechi. Musha vanori murimi muchiona vakadai. Vanoda nzungu, vanoda nyimo, vanoda matanzi echibage, enda unopiwa tani. Chegore rakapera ndo vari kutaura pano. Chegore rakapera kwete chaiyo zvino hatitaure. Hakuna murimi ari kutaura nezvechaiyo zvino, ari kushaya pekuisa gore rakapera. Aive amaropafadzo, asi panguva yavainwa zvaa zvakavharika. Imba kuti ipere machienda mbuya mutown yanga iri gogogo, kungopinda muchechi kuita sezvinonzi ngirozi dzauya dzikavaka vana Nehemia. Amen. Amen. Chekuisa mukati masofa. Boysky imba iri imba yakazvimiririra pache chezvayo. Saka munhu osha kuti ko saka akagara apa akanyadei pamapostora. Munhu agere apa ari kuzviziva kuti inini chandakawana ini ndakanonoka. Vari kuti ndakanonoka kupinda. Note. Saka tiri kutenda ibaba. Eh, tiri kutenda zvikuru. Eh, ndauya ndiri kuedza kurondedzera ndofunga manzwa kuti sei ndadaro. Ndiri kuifananidza nera kuti iyi imwe religion yamamuinayo chimwe chitendero ndobva machisiya asi tine vana vari kubva muno muchechi vachinopinzwa imomo saka tiri kuti vazive kuti imi nezera renyu nekwamakafamba saka ndarondedzera hakusi kuedza kutsvaga something kuti ndirondedzere nhoroondo yenyu yekuti muri munhu akanorwira nyika musango akagara asingazive kuti kuchadii ndichadyei ndichanwei nobva machengetwa nesango madzoka ikoko nekuti kune vamwe vanofungidzira kuti ah ndiri mu tinotoone dzimwe hama dzinofungidzira kuti ndingapinde here postori vazive kuti imi murimo ende iye zvino vapa mudyandigere vanga vari pachivha ndo vanga vachibatsira dispo ndo vanga vari muofisi mavo make muno muchikomba kuroti haasi munhu waungafungidzira kuti mupurisa anga ari pastation papolice post kana kuti member in charge anga munhu chef ende vachiita admin muri kunzwa munhu akamira pamberi penyu eh, nekuti vamwe vakufunzira kuti ha anonzi aive ex mupurisa havasi ex mupurisa vaive boss vakanamata vakadaro muchinzwa vachi waiti ukafamba navo unonyara vanhu vachioma mutezo usingazivi kuti chii chiri kuita vanhu votozombokubvunza kuti kana imi muri chii muna muna shefu kuroti unenge wakutokoshawo nekuda kwekufamba navo but vari pano izvi ndiri kuti imimi muzoona kuti kune dzimwe hama dzenyu dzamuri kufungidzira kuti tinofunga mapublic figures asingagoni kuuya kuapostori vanotori vapfupi pane varefu vari pano pano pane varefu apa ndaachitaura nezvaheadmaster former councillor hatiri kutaura nemuna ava vamuri kuti varefu ikoko vasingagoni kuuya kupostori havazivi nyika havana kumboenda kuisraeri apa mune munhu akambokwira ndege kangani kangani ari pano ava muri kuti varefu haana zai aziye ndege asi ari kuti ndiri murefu hapana murefu pazvapupu kungoti tinesa tataurirana ukanyatsotaura kuti uri murefu kana anenge ati murefu ini ngaamire apa ndimuudze kuti mupfupi zvakadii tisina kumbobuda kunze tiri munomu tichingotaura zvemuno chete saka vanhu uyai kuna mwari musingatarise zvamu zvamuri nehama dzenyu dzibetserei dziuye kuna mwari dzisingatarise zvadziri ndinotenda eh, ndingakupedzerei nguva regai nditende vana bamfundisi ndokutendai baba jack ndikuonai munodhonza basa zvatinoda baba shumba tinotenda mwari vakomborere ndiri kufara ndichiona vana baba vepaifrits ndiri kufara ndichiona sadunhu vari pano ya mwari vakuitire zvakanaka. Muropafadzwe vana baba vose vari mukati umu. Ndinofara, ndachifara ndichiona baba Manjoro ndovamwe vandaziya vatinoshuvira kuti vauye nechekuno. Vamwe vakakura vasiko zvisiko havasi kuzviziya so kuti ndozviri kudi ndozviri kuiti ezvino pane mumwe mfana anonzi mudungwe mudungwe eh, aiti ndiri number 4 kubva kuna mwari hazvina 2 weeks ataura ini number 4 ndini number 4 kubva kuna mwari ini number 4 baba god mwanakomana mweya mutsvene neni madungwe otoenda panonzwikwa nenyika yese paredhiyo kuti nyika yese idi musaite zvekutamba nekunamata namatai nyika yaipa asi vanhu vanenge vakadii vakadai vakadai so vamwe vanonamatirawo madzimai ane pamuviri anenge aenda achiti ndofunga ndakadi vanotsikwa so apa paina asha anenge akabata nhingi akabata munhu wamwari kuitira kuti munhu wamwari zvaakatsika nekumbo one kunamatira panenge pakazara pakati kana kuno kuzvapupa kutungamiri vakutaura moti vanotuka mamwe machechi idzi hadzisi chechi imbavha idzi plus ava vamwe hazvina kunaka haleluya saka ndinomukomborerwe muropafadzwe vana baba vana mai mauya kumusangano wedu musangano uno uyu ndo musangano womweya haleluya watinouya after seven days sekunyorwa kwazvakaitwa seven weeks sekunyorwa kwazvakaitwa mubhaibheri shoko ramwari Saka unofanira kuuyiwa nemunhu wese anoteerera instruction yani yaMwari. Haisi instruction yabishop, haisi instruction yei yekereke yezvapupu. Asi unenge uchingorangarirawo zvawakaitirwa naMwari, wofamba uchiteerera Mwari wako kuratidza kuti ndaakufamba munani? Muna Mwari wangu nezvakasimwa nemirayiro yatakasimirwa naMwari kuti tifambe mairi nekuti Mwari akandigonera akandiitira zvakati nezvakati. Musangano uno kuuya kunopupura kuziva kwako Mwari wako, kunopupura kunzwisisa shoko raMwari muna Jesu Kristu wawakatenda, uyo akakusiyira chipikirwa cheMweya Mutsvene. Iwoyu musangano uyu wakagara uriko, ndiwo musangano wazoburuka Mweya Mutsvene uyu. Mweya Mutsvene ari kutibetsera nhasi. Mweya Mutsvene ane simba rokurayira mweya yese inotinetsa paupenyu hwedu, mweya iri kushayisa vana vedu mbereko, mweya iri kufoirisa vana vedu, mweya iri kuti kana vana vedu vakunonyora otadza kuona mumaziso, otadza kunzwisisa zvakanaka mudzungu, otadza kunzwisisa zvakanaka zvimwe zvirwere zvinongoitika kana aakunonyora, obuda zvaanga asina kutarisira nezvamava musina kutarisira. Kune mweya yakaita saiyo. Kune vamwe vanorwadzwa kana vatarisana nezvakanaka. Kune vamwe vanoti kana vachionekwa pamabasa vano havaonekwe zvavari, kunoonekwa zvimwe zvisiri izvo zvinenge zvasvibiswa nemhepo. Mhepo idzodzo hakuna imwe mhepo inodzigona kudzibvisa kunze kwemweya mutsvene uyu watiri kuti chiuyai kwauri iwo utarisane nemhepo idzodzo. Idzodzo kana dzike dzabviswa muchaona zvinoitika. Haleluya. Amen. Eh, taive kwenyu kuchisumbani sangano revava rakambosvika vanhu 380 sangano revava 380 sangano 1 ende ndiri kurangarira mumwe musi wakatendeuka vanhu 135 basa rinobatwa haikona zvekutamba basa rinobatika eh, zvandinoda kutsanangura ndezvekuti kwaive namai vaive ne6 years murume wavo akavasema asi baba vovasei vachiparidza pajorodhani vachitsanangura nekupatsanura nhau inoti kana ukatenda ukabhabhatidzwa uchaponeswa e, takati isu taakubva kujorodhani taakupfuura nepatownship ndopatakazonzwa kunzi ah, Vafonerwa nemurume wavo vari papi? Vari ipapo. Saka takainzwa vamwe vanhu vachitoseka vachiti ah, vanga vachingoratidza munhu wese foni vachingoti iyi foni yacho iyi, iyi foni yacho iyi. Havana kana munhu wafara vanhu vaitoti ah, kwanokuratidza vanhu vese vanei nazvo izvo munhu anga achinzwa kuti veduwee 6 years haikona 6 days haikona 6 weeks haikona 6 months 6 years eh, kuipa kwacho ndekwekuti murume akabva atsvaga girlfriend panext chi panext door pakangoita anofunga sepapa ndopaanga aripa kwe6 years nekutovakisa imwe imba muchecheche yegirlfriend asi azopinda muchechi ndokubhabhatidzwa murume ndokufona murume afona zvinhu zvakatanga kushanduka nemba yacho yepachecheche ikazobva yayenyu ndokutoreswa passport zvikanzi amai handei kui ndokuintroducwa kumukadzi uya mudiki zvikanzi uyu ndiye muridzi wezvinhu zvose ndo amai ava saka ndakuvatoresa passport akuenda zvino kuda kuti zvabviswa zvanga zvakamonera munhu asati apinda zva haleluya sa ndo zvatiri kuti kana muchinge mauya kuzvapupu muchitenda mumweya nomuzvokwadi izvozvo kana zvabviswa mwari vanotiwanira nyasha saka huyai tinyatsotenderana tiri pano iwe iwe usatarise kwako chinoshanda pano instruction yekunzi idai kana wanzi idai eh, uri kubvunza nzira right road yekunharira ndeipi right mukapinda nepapa ka muchabva maona imwe inodaiwa iwoti ah, koi ah, iyi iyi uyo atofamba atooko iwe uri kumbodai futi kuti iyi zvino ukauya pane uri kunzi idai iwombofunga kuti ko izvo womboona nezvimwe futi mumusoro mako kupona kwacho kunonetsa haleluya mwari ngavakuitirei zvakanaka nhasi uno izuva guru tine mutambo pano haleluya timborovai maoko eh, mutambo watiinawo mutambo wesvitsa mutambo wesvitsa yamukoma alan na sister Natasha. Haleluya. Ndo vari kupinda musvitsa eh, ipo pano vari kupinda musvitsa pano tatendera mutambo uyu nechikonzero mukomana uyu munoziva makuriro ake papi pano akakurira pano pajerusarema e, ane nhoroondo yake vamwe vaitofungidzira ndofunga anofudza mombe dzepajerusarema aa pane nhoroondo iri iripo yatinongoshuvira kuti nemiwo kwamunenge muri ikoko mukaona vanhu vane chimiro chakadaro mwari angakuropafadzei mwari akakuropafadzei e, muchidzinga vanhu vasina anomiririra muupenyu muzvingwarire zvimwe zvinhu zvamunoita muupenyu yekuti munopa jambwa kuvana nevazukuru haleluya saka ane nhoroondo yake yatinoshuvira kuti vanhu vose vanofanira kunge ari mwana wavo nechikonzero chenhoroondo yake iyoyo mwana wemunhu wese ari pa saka chishuwo changu kuti tive nekutsigira kwakanaka smartness tofanira kuva smart right ya vanhu mai vachapfeka ana baba vopfeka zvinongoratidza kuti nhasi tiri pamutambo uye tinoda vanhu vanofara izuva rataitirwa najehovha izuva rekufara e, kuprofitwa muchaprofitwa kunamatirwa muchanamatirwa hakuna anoenda asina kupedzerwa dambudziko ra vaprofita vari pano vavinga imi vatungamiriri ava vari pano vavingani imi isu tiri pano takamirira imi anoda kuenda nechipiri anoda kuenda musi wesvondo unouya anoda kuenda mwedzi unouya tiri pano tese tichionana zuva nezuva pamusoro pedambudziko rako isu tiri pano takakumirirai haleluya zvino eh, pane maasha vari pano maasha vemutambo ndamboona andizve vekomiti yemutambo uyu pane vari pano right maasha ndanda achida kuti ndimbotaura nezvavo basa remaasha ndofunga ndorakanyanya kukura pano because toda vanhu vagamuchirwe papi pano ende maasha kana makuzotsvaga maasha haasi maasha aya ekunzi hanzi tsvaga anenge mupurisa Aa, tiri kutsvaga mausher, vanhu vari friendly. Kana munhu achinzi ndiusher, chinotanga kuzikanwa nemunhu paari ismail yake. Plus kana waitwa usher, ndiwe munhu wekutanga, ndiwe chiso chekutanga kugamuchira munhu, pa kuonekwa nemunhu papi pano. Saka chinotanga kuonekwa nemunhu ndo chinotaura kuti zuva remunhu richange rakadi rakanaka here kana kuti richange rakaipa. Chaunotanga kuona ndo chinoratidza kuti rwendo rwako rwezuva rako rwakamira sei. Saka kuda kuti mausher edu anofanira kunge vari vanhu vanogamuchira vanhu. Pasi zinori zitsvukutsvuku rakadaro kana zidema pakari ipapo, usina kumbotakurirwa, uri kutsvinya, ungatsitsivana ne10 kg iyoyo futi. Matiko uchienda uchienda wakatakurirwa, musinga muri mari. Dai ndakaitwa ini zva. Apa ndiri kureva kuti munhu anofarirwa. Pachauya unogona kupiwa basa rekuti iwe semunhu une vamwe vausingatofariri, une vamwe vasingakufariri, asi pabasa iri nekuda kwaizvozvo unogamuchira munhu wese wakaisa izvo pai parutivi. Asingakufariri iye akuwana uri pabasa. Uye chimwe chinhu chamusinganzivi chekuti haugoni kuneutralize enmity nekuvenga muvengi, hazvife zvakaita. Asi imi basa renyu manje nderekuti muneutralize kuvengana. Saka unotoneutraliza kuvengana nekuda nokuvenga, wohwina. Chinodiwa ndechekuti munofanira kuvirirwa, maakuwirirana. Iye achiti ndaimuvenga nezvandaiudzwa, ndaiudzwa zvisiri izvo, saka mufanira uyu ndaimuvenga because azozviona kuti ah, ndaimudai iye haana kumbozvitarisa, ndikadai iye haana kumbozvitarisa. Zvino munobva mati, "Right, mira uone yandoda kumuseta, ndoda kumuspraya. Ndakamunyararira zvangu, but pandiri kumusangana naye ndoda kumu ndikamuti pfa pfa mashoko iwa, kuda kuti ndinomupfira senyoka." Haleluya! Saka vatungamiriri, vanhu vanofanira kuzikanwa kuti uyu ndiani, uyu ndiani. Nhasi munogara maina pana zvekudzvoverana zvezvo. Kana manga muchidzvoverana kumba kwenyu, nhasi makaona ringe makagara makadai, tichikuona isi. Tinoda kukuona tine takagara kuonai kuti right, pakataurwa point ndo patinenge tichiona panotaurwa point inorova, inorova shasha. Iyo shasha kana yanzi go, sekerera, saka panenge pakatoipa. Asi isu vekuona tinenge tichingodiwo. Haleluya! Nhasi izuva rakanaka, tive tinofara, tisapote mwana wedu nai. Ende tichisapota haisi nhau yemutambo uyu chete. Pamutambo uyu tee tichitokumbirirawo nevanin'ina va vemusikana, vanin'ina vemu, kana chiti vanin'ina tiri kureva nevana vedu vatasiya kui kudzimba, even vakaberekwa mumadumbu naana amai, tiri kutovakumbirira. Ndo munamato wavanokumbirirwa pano pazvapupu kuti ngapave nesaizvozvo, tichiziva kuti chiitiko ichi hachisi chiitiko cheava vairi, chiitiko chiri kuitwa pamberi pani paMwari. Saka nesuwo tiri kuhwitinisa tiri pamberi pani paMwari. Tinofanira kuhwitinisa takatendeka, tiine mikumbiro yedu yakatendeka, nekuti tiri pamberi pani, nekuti Mwari achanzvera zviri mumwoyo medu pamusoro pechiitiko chiri kudii, chiri kuitika. Saka mhiko iri pamberi paMwari iyi iri kuitwa ichikosha kudarika dzimwe dzinosiitwa kumakotsi. Tisimudze maoko edu. Haleluya! Zita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Mangwanani ano Baba wedu wakatendeka muzita raJesu. Tinouya Baba pachigaro choumambo hwenyu. Tinohwarara mutsvene wakanaka tisi vatsvene pamberi penyu. Asi tinotsvaka kunatswa nairo ropa raiye akatifira pamuchinjikwa, iye akatitenga akatiyananisa nemi muridzi woupenyu, muridzi wavanhu. Zvino tinouya pamberi penyu nenguva ino kuti maita henyu Baba, makatitendera vana venyu vakabva kwakasiyana vakasvika nzvimbo ino pasina dambudziko. Kusvika namangwanani ano tine hama dziri mukati menzira, tinavo vari kusvika nguva yakadai. Takudzorera Baba zuva iri mukati meruoko rwenyu, nekuti matiitira nyasha pausiku hwose, matiwanira nyasha kuti tirione iri zuva. Zvino hatigoni kuritakura nokuti hatizive zvarakatakura, hatizive zviri mariri. Asi iyemi Baba munoziva zvarakatakura, saka hatigoni kurifamba imi musipo. Hatigoni kurifamba zuva iri tisina kukupai kuti Baba huyai muritore mutitungamirire. Tinadzo hama Baba dziri pano dziri kurwara masikati mangwanani ano, masikati ose ngavange vaponeswa. Tinavo Baba vakaremerwa vauya vaine chishuvo chidokwa dokwa chekuti Baba mubate padambudziko ravo. Wamasimba ose svikai padambudziko ravo mangwanani ano. Huyai Baba, kunyangwe ngozi, kunyangwe madhimoni, kunyangwe mashaya, kunyangwe mweya yana mbuya, kunyangwe vakagadzikwa kuzvikwambo, kunyangwe vakapirwa Baba kumashavi enyika, kuvakafa venyika, kunana mbuya, kunana atete, kuvatorwa vemumamisha, kuvagariri vemumamisha nekumweya yengozi. Baba vangu, kana muchinge mavabata panguva yamangwanani ano, ngadzivhunduke hondo dzose Baba dzakagadzikwa pavari. Mwesvina Baba ngairayirwe nezita raJesu. Haina simba kune vakatenda vakagamuchira. Tarirai vamwe vasemwa navarume nechikonzero chamashavi, vamwe vasemwa navarandakadzi nechikonzero chamashavi, nechikonzero chemhiko dzamakona akaitwa pakati peupenyu, asi vauya pamberi penyu nenguva ino. Vamwe vakasungwa mbereko nokuda kwamashavi aya, nokuda kwemhiko idzi. Muvengi wakamira neupenyu hwavo, asi vaziva kwokutizira, vakauya pamberi penyu mangwanani ano. Tiri kunamata mangwanani ano kuti ngavasangane nokupenya, ngavasangane neruoko rwekuyera, ngavasangane nezodzo. Batai mumwe nemumwe pane dambudziko rake, paari kuremerwa, paanonzwa shungu, paanobuda misodzi. Mwari wangu, svikai ipapo. Vamwe vakakumikidzwa kumashavi eurombe kuti kunyange dai dzidzo iripo, asi zvavanoshanda baba vangu hazvina pundutso. Vamwe kunyange dai vachiwana mari, asi zvainoshanda hazvionekwe, inofuridzwa nemhepo dzakasiyana siyana. Vamwe kana kuremekedzwa mumabasa zvinoenderana nezvavakadzidza hakupo, nokuti vakateverwa vakakumikidzwa kumashavi ehurombe atiri kurayira nezita raJesu kuti mangwanani ano Baba vakatendeka, uyai Mwari vane simba. Tinavo vanasikana nevanakomana vari kushuvawo kupinda mukati medzimba dzavo, asi Satani wamira. Tinavo varandakadzi vari kushuva kudzokera mudzimba, vari kushuva varandarume kuti baba wangu vave nedzimba, asi Satani unomira, unonyonganisa. Vauya pamberi penyu mangwanani ano. Musangano uno, Jehovha ngauvaropafadze. Mwari, mirirai vana venyu. Vamwe vakatakura vana ibva vakaitwa mhiko izvozvi kuti ave maoperations nekupinganidzwa kuti zvisabude zvakanaka, pasabude kana kubata chipenyu. Asi tiri kunamata kuti panguva ino yavatsika nzvimbo ino, Mwari wamasimba ose, batai nokunatsa mukati medumbu. Tinonamata nenguva ino, vamwe vakakanganiswa njere, vamwe vakadzimaidzwa. Matambudziko ana vana venyu pano akasiyana siyana, asi hakuna dambudziko ramusingazive. Rimwe nerimwe munoriziva. Vari kutsvaka mabasa vari pano, vari kutsvaka kuti vanyore pabvunzo gore rino vari pano, vari kutsvaka mwanakomana waMwari kusunungurwa pakurema kweupenyu. Mukati medzimba mune tarirai nyongano, tarirai bongozozo, kupopotana nokusagadzikana zvakanaka, nokusavimbana nokusatendeka kwaparadza dzimba, hakuumbe rudzi. Tauya pamberi penyu kuti Baba wangu ropafadzai vana venyu. Mutambo watiinawo, mutambo wesvitsa, unongoda ruoko rwenyu. Rangarirai Alan, rangarirai Natasha. Baba wangu naIshe wangu, urongwa hwose muruoko rwenyu. Tibatsireiwo Baba, hatigoni kuenda tiri toga, hatigoni kufamba zuva ranhasi. Taripa muruoko rwenyu. Muzita renyu Baba, nereMwanakomana, neroMweya Mutsvene, kudzamara nokusingaperi. Haleluya. Amen.